Mhuri yeZimbabwe zvatotanga vanhu vaya vatanga kufumurana panapa ende zvatiri kuona gore rineri handifungidzire kuti zvinopera zvakanaka. Nyaya yaHopewell Ching'ono yapindirwa nemumwewo uyo anoitwa Jennifer Muswere, ndo vakomana vekunana ZBC avo munongovaziva maminista zveZANU-PF. So Jennifer Muswere panapa ari kubuda ari kutaura kuti then there is this attention seeking chief diabolical letter of the truth masquerading as a journalist with a propensity of validation. Mr. Know-it-all, can you imagine, he claims to have curriculum for opposition politics, so they blocked him for toxicity and lies. He knows who, how, why government are run in his illusion. He is God's deputy, but who is he fundraising for? His dogs and wigs, right? Saka pakuzonzi aiwa, saka iye mari yake takamutarisa ari kushandira achishandira ane, ari kuiunganidza kuti ID, ari kuunganidzira kuti azomwa hake whisky rake here kana kuti azonhingirira imbwa dzake. Unongoziva kuti nyaya dzacho pakashata zviri kutaurika panapa, but inini ndiri kuona nyaya iyoyi yakatangira pana Hopewell Ching'ono achitaura kuti Jennifer Muswere zvauri kuita zvakadhakwa zvokuti unoenda kunotyora muzura uchimhoresana naPresident Emmerson Mnangagwa. What kind of dzvene is that? So Hopewell Ching'ono was very disappointed nekutyora muzura kwanga kwaitwa naJennifer Muswere. Asi Jennifer Muswere ipapo haana kukwanisa kuwana kuti opindura sei, asi zvaakazoita akazotanga kupindura mushure mekunge aona kuti Hopewell ablokwa naadvocate Nelson Chamisa. So these guys, they are now taking advantage on X kuti alright, Hopewell Ching'ono since iye ari kubashwa nevanhu vakawanda veopposition nevanhu vakawanda masupporters aadvocate Nelson Chamisa, abva aona kuti this is the right time kuti ndikwanise kunge ndichiresponda. But toda nyatsodzika nenyaya iyi tichionesana zvinhu zviripo. So kana uchinge watangosvika panapa, zvakakosha kutanga nekulike this video, togara tabohwa ZANU-PF yacho tichienderera mberi tichionesana zvinhu zviri ipapapa kusvika tazoona kuri kuperera nyaya yacho, nekuti isusu chatinenge tichida kuzonyatsoona kumagumo kuti nyaya iriko ndeyechii. So nyaya panapa ari kubuda zvekare Muswere ari kutaura kuti Mr. Know-it-all, an incoherent, lonely criminal, confusionist, ruthless coward and merchant of falsehoods. From a political party, don't lecture political parties. You are a disgrace to the profession, a historical mistake. You know absolutely nothing about governance. Per education, muri mainini, even though you are a corrupt credit card thief, dzorerai mari yamakaba yakukupengesai. Mainini, munobika sadza ne beans nemazondo my qualifications. I'm way educated than you and your cyber terrorist friends. My bogus awards munonyanya, busy fundraising for dogs and whiskey. That's why you are attempting to destroy the future. You don't have a future. You want everyone to leave the country. Focus on your ghost accounts. Yeah, iye ari kutonzi ndiye muridzi wemaghost accounts ari panapa aya tiri kuona aya vakutomati maghost account aHopewell Ching'ono. Onai maghost account ari panapa, pane rana alright, regedzai tisiye mazita nekuti vamwe vacho nondoona kuti iyo ZANU-PF yacho ndo yakutotanga kuvhiringidzika panapa, but regedzai tisiye mazita esaya emaghost account ari kutaurwa achinzi ndaHopewell Ching'ono. Tifokase tione kuti chii chimwe chiri kutaurwa panapa. Muswere ari kuramba ari kungodzokerera Mr. Know-it-all, Hopewell and your friends, you are a cyber terrorist. Akwalaka aititi zvake tiri kutoenderera arega tisiye apa tukwa munhu munongoziva kuti inini I don't like panotukwa vanhu stereki, ndenge ndichida pari kutaurwa mafacts noti pari kutukwa vanhu. So regedzai tiende pana Hopewell Ching'ono wacho tinzwe kuti nyaya yake Hopewell yacho iye ari kumboti kudii pane zvinhu zviri kutaurwawo naJennifer Muswere. Pamwe zvichida tinogona kungosaririra tichifungidzira kuti pamwe tanga tanzwa nyaya dzese, asi chandingokwanisa kukuudzai ndechekuti pana pachanakidza, pachatinakidza zvisingaita. Right, Jennifer Muswere anga aclaima kuti zvoni iye ane maqualifications ekuti akapenga, maqualifications anopisa zvekuti anzonokwanisa kubika beans nemazondo nemaqualifications andinawo. And after ataura pamusoro pemaqualifications iwayo ari kutaura kuti zvoni Hopewell Ching'ono, inini
ndakadzidza kukudarika, I'm more educated than you, ndo imwe nyaya iri kutaurwa naJenfan Muswere. But Hopewell Ching'ono panapa haasi kuda kuzvibvuma izvozvo, haasi kutombozviteerera zvokuti Muswere akadzidza. Pane nyaya yaakubudiswa futi panapa inova nyaya yekuti tofanira kuti timboipinda toonesana kuti imimi munoionawo sei nyaya iyoyi kwana Jenfan Muswere. But kana chiri chokwadi tiri kuti Jenfan Muswere anofanira kugadzirira kudzokera kumusha. That's all I can say, because hatikwanisi kuranirwa nyika nevanhu mabogus. Ndo zvinhu zvatiri tichitaura. Vari kuti zvavo Hopewell Ching'ono is a bogus, is a chinchi, but Hopewell Ching'ono haana ofisi yehurumende kana kuti ofisi yenyika, public office yaari kurana yenyika. Anongozvitira zvinhu zvake journalism dzake, nekungodira mawhisky ake achimwa, nekungoita zvembwa dzake dziri so popular zvekuti even ZANU-PF vanotanga kutaura nenyaya yezvembwa idzodzo. Saka nyaya iri panapa pane ma-qualifications aMuswere aya ari kutaurwa kuti ma-qualifications angu unokwanisa kubika sadza nebhinzi nemazondo, ndo ari kudhautwa manje naHopewell Ching'ono. Hopewell haasi kuda kutoinzwa nyaya yema-qualifications iyoyo. Dai panga patotaurwa zvimwe vaigona kunyarara. Vakomana ava vari kunzi vari kushandisa madegree, madiploma, whatever, zvekunyeba, zvefake. Ndo nyaya yandiri kuona iri kubuda, iri kutenderera panapa. Hanzi vari kushandisa madiploma nemadegree ekunyeba, ameno okuti ipapapa munopaonawo seapa. Inini pakutodaka kutondivhundutsawo kuti kana uchinge uchishanda padepartment iwaya, hakuna here vanhu kuZANU-PF vanokwanisa kunge vachiongorora nekuvheta zvemadhigiri, because apanapa handiona kunge tine rwendo rwekwatinenge tichinzi takananga. Kana vanhu vachinzi vari kushandisa madhigiri ekunyeba, handiona kunge tinenge tine direction, handiona kunge tine kwatiri kuenda senyika kana munhu achinzi ari kushandisa madhigiri ekunyeba. I don't know, maybe imimi munokwanisa kuzvidayirawo, asi inini nyaya iyoyi yandiremera kuti ana Jenfan Muswere vari kunzi vari kushandisa madhigiri ekunyeba. Pane iri kubuda naHopewell. Yes. Right. Pari kubvuranwa zvisingaite. So Hopewell Ching'ono ari kubuda ari kuti all this nonsense does not answer my simple question. Why do you lie that you have 2 PhDs when you have none? You claim your first PhD is from South African University. What is the name of that university? There is no single South African university with a record of your name. Your boss, President Mnangagwa, was upset when he realized he had kept you for a bogus PhD at NAST. You get people to do coursework for you. These are the real questions you should be answering. Even NAST is too embarrassed to say you graduated from there. People like you have helped delegitimize Zimbabwe's education system, affecting ordinary people because of the fake PhDs. You are not Dr. Muswere, you are Mr. Muswere. Stop lying that you have 2 PhDs. You have none. The fact that Zimbabwe's Secret Service CIO failed to do proper due diligence on your fake qualifications is tragic. Pakashata hama dzadiwa. Panapa hapasi kunzwirwa natsitsi, ndo zvandiri kutoona. Muswere ari kunzi ane ma-PhD ekunyeba ega. Hanzi kuSouth Africa kwacho tiudzei kuti makagraduata pauniversity inonzi chii, tikwanise kunge tichibvunza, because pane atakabvunza ese hapana pakawanika zita renyu. Unoziva kuti kana pakutorohwa nyaya idzi usadherere majournalist, usadende majournalist, nekuti ukangodenda journalist manje akangonoinvestigata nyaya dzako, because unonga watomutanga. Normally majournalist kutongorova nyaya dzevanhu for living, and we all know that. Saka ukanowa kuda kutanga kuda kudzidzira kunyeba manje, panenge patoshata, panenge pakatoipa. But pakashata. Putting aside your embarrassment kuchikora muzura behavior, why do you lie that you have 2 PhDs when you have why do you get people write your academic assignment for you? What kind of cabinet minister engages in such academic cheating? Why did you embarrass
your boss president Mnangagwa by letting him keep you when you knew that your degree was obtained through cheating. Haya, pakashata paka saka panje apa kumanaka zvimanhikirini zvacho relocal racho unongoti kungosvika zvavo vachingopfekedzwa vachingoita zvekungochita zvo akomana vakava ndinotonyatsoshaya kuti ziva kuti zviri kutombofamba sei. Iyo nyaya iyi ndo imwe nyaya yatiri kuda kuti zvipedzwe zvinhu izvozvizvi, toda kuti nyaya iyoyi ipedzwe in time, because ikasapedzwa icharamba ichienderera, vanhu voramba vachipuwa pressure. Nhingi ndiye acharamba achishanda mabasa iwayo because ane maphd acho ese aringonzi ndefake. handisati ndakambosangana kana nemunhu one inini wekuZANU-PF anyatsori nechairo chairo rechokwadi kunze kwemadhara ekare aya aishanda panguva yaMugabe, ndo vanga vatombori nemamwe anga ari nanewo anga akaita echokwadi. Vane echokwadi ndo vamaprofesa vamunoona vanenge vane bhutsu dzakatsveyama havana kana send ravari kudya. Izvozvi zvikomana izvizvi ndo zviri kungoya zvobika ekunyeba efake votoenda vakutonograduata voramba vachingopromotwa vachingonzi macabinet minister. Now ndikuona panapa, hi, I'm not a fan of this guy or hold any brief for his behavior or competence. I have worked with 3 guys from Binga who would occasionally chikora muzura when I'm giving them something. It was quite surprising only to realize that was their culture and upbringing. Hanziwo umwo ndakamboshanda nevamwe vaingochikorawo muzura asi ndakazoona kuti ndo panga pane culture dzavo, ndo marererwo avanga vakaitwa. I don't know kuti ipapo zvinomeka sense. Unoziva kuti kana uchiita zvekunzi culture yenyu unoona kuti uzonetsa vanhu manje. Kana muchida kuti ushandisa zveculture musashande mabasa emugovernment because kubasa unenge uchizodedzwa nezita rako manje. Ndo chinonetsera kumabasa, unenge kuti kumba kwako kwajaidzwa kunzi unonzi baba nhingi mamuka sei maitwa sei, kubasa unenge uchingonzi ndepika. Saka apa ina zvinzwisisa kuti chichiri kuitika. Don't want to underscore the importance of integrity, but is PhD so important to Zimbabweans? Maybe it's because too much emphasis is put on such qualifications. That's what motivates such conduct. Settlers who occupy and exploit the country don't have PhDs. What the fascination akomanaka iyi nyaya yemanhingirikini inonetsa. Uyu muswere uyu yatanga pane zvimwe zvinotoona kuti watangire musimba wamboutangirei uchiziva kuti hauzvimirire. Ndo zvatiri kuona hazvimiririke izvi. Pakashata kubvaruranwa chaiko zvisina kana tsitsi. Saka iko zvinezvi muswere taakumbomuti Mr Muswere kusvika anyatsopruvha pane zvinhu zviri kubvunzwa panapa, tiri kuti tinoda kutozivawo kuti kuSouth Africa kwacho iyunivhesiti ipi yaakaenda iyoyo yakamupa maPhD iwayo. Taakuda kuzivawo senyika, ende zvakakosha kuti kana munhu achinge achinzi cabinet minister akwanise kupruvha izvozvo, kwete nguva yachingozi zviti ndine maPhD ezita, because nyaya yemabogus PhD yanetsa ende yazara. So we can't wait kuzoudzwawo naye mukomana uyu Muswere kuti zvoni ndakagraduata payunivhesiti yakadai. I think zvinhu zvedu zvinogona kubva zvatotifambira. For now tiri kungoti taakudhauta, tiri paDoubting Thomas. Zvenyaya yeHopewell Ching'ono zvaakatomboita zvekumashure tichazotaura nezvazvo. Iyo ndo isusu tinodhila nemunhu according nepaatotadza ipapo. Hopewell Ching'ono akabuda chinoataka naadvocate nezochamisa, tikabva tatomumisa kuti Hopewell Ching'ono, this is rubbish, we don't tolerate this behavior, takatopedza naye ipapo. Asi kana maakupedzerana futi maakuti ZANU manje wewo munhu weZANU hatimbofetika kusaidira, nekuti isusu tinongoti munhu wese anenge achitoti pasi neZANU. Vanhu veZANU-PF makanyanya kudzvanyirira vanhu muchida kunyebera vanhu stereki. Saka kana muchifumurwa tinombota kunge taakutora futi saidi. Chero makamakana tinongotora saidi ratiri kuona kuti riri kudedzera kuti pasi neZANU-PF as usual. Musazonyanyovhunduka, ndo zvazvitori, ndo maroero acho atinenge tichitoita nyaya idzodzi. Saka ndangoni ndingopfuura nepano ndizivisane nemi zvinhu zvinenge zvichiitika. Kana uchingosvika panapa iri first time kari kekutanga, chatochikumbiro kusubscribe mahara, wokomenda, wolike, woshare, ndoramba ndichikupai maupdates. Kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuvhurirwa FNB business account, basa flyer randakaisa pascreen iro ndiroro. Batai veEducation Research ana mukoma Owen vanokuitirai, vanokuregisterai maFNB business account chero musina mawork permit, because ndo zvazvagara zviri kutoitirwa, chirongwa chacho chiripo. Vasina mawork permit mukana wenyu ndiwo watovhurirwa ipapapa. Saka garai mavabata panhamba idzodzi dziri kushowa pascreen, dziri kushowa paflyer apo. Motaura navo, movhurirwawo, moregisterwawo makambani, moita maakaunti enyu anoti imimi. Chinongodiwa chete ivalid passport. Zvamanje manje ndinomboti sarai makadai.